come to the 4 seasons of Britain. 4 seasons in 1 day. 4 seasons in 1 hour. Never mind 1 day. So you have any benzi akanaka ngekava. Yaitengesa. Aiwa ndofunga vanogadzira mamoto. Vanogadzira mabinzi. Vane benzi akanaka kudai. Pane imwe nhasa. Stay okay. Kadiki. Okay. Kanikiri kanzika kakup. Yes okay. Watanga over Sunday. Video yatanga kwa Sandro inonzi hapana sina wake. Pana sina wake. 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 Pana sina. Hi guys. Hello guys. Yes. Say guys. Tanga Sandro. Roba vari piko. Yeni sikutamko. Ukaanza. Kapera. Ngabadzuka umarungodzuka wani maeben groups. Apera. Umarungodzuka wani maeben groups adzuka. Pera kuti pe. Masera say guys, maskera say amwe manheru amwe mamuka say kumatima nenyika hanza ive kumira ariko. European countries kwa. Tiriko zvedu la bro wangu pa side apa na mkoma wangu pa side. Mwawe kuma European countries kuno kwa maugara. Dawe kunoku guys. Dawe kunoku ndokwanda kugara kunoku. Hey guys, andisi kugarisa panapa because pane kwatiri kuenda. I'm not staying for long. Nangoti take short life akanchifamba because of the messages and the calls and the blah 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 that are coming through my phone Right. Turikuda kuadresa vanhu vane maboss ane maCOS ane sponsorship vari kutsvaga vanhu anditika vane masponsorship vari kutsvaga vanhu. Toda kuuya tichitaura panapa tichiti kana muripo please do not hesitate to come to us. Tine vanhu padiaries panapa vari genuine vatinokupai vanenge vachikuda maoko medu vatinokupai tula vekuti tinenge tichikupai vachibva pano padiaries vachizokuitirai mabasa ikoko vanhu vanenge vari authentic. I'm seeing kuti vakawanda venyu muri kurwa nevanhu vanenge maunzwa maCOS and stuff like that. Anditika saka isusu tiri kuti tiri diaries panapa tine vanhu vakaita makosi aya vakawanda andimuona varipo padiaries but who are struggling to get sponsorship andize kuti vauye. So if you know kuti you've got hours and you want authentic people antika kuti tikupe, we will take from the diaries ipapapa ndopatinotora ipapapa, we will just vet pavanhu vedu ivava then tokupai vanhu antika then moita obviously state chingo isati tizvokuparadza anditi tichita zvokutiwo at least kana vanhu vauya shandai nevanhu zvakanaka antika shandai nevanhu zvakanaka ukaona takuzokuitira live inenge tori last resort asati titombori vanhu kutonga makambani akona anozviziva totongopedzera kuseri kunyaya dzedu totongokuaprocha kuseri ende ukandipindirawo zvakanaka kuseri tikatosolva nyaya dzedu zvakanaka inotongopera inotongofa yakalota anomaona. Saka ndozva tiri kuda kuti tiite vane masponsorship makosi tinokuti zvinotibatsira kuti kana takupa munhu wacho abva muno even kana auye kuko mushanda zvakanaka kana pakaitika maproblem tinenge tichiziva kuti tine munhu watakapawo ningi akaenda nekosi kambani inonzi ningi yamai ningi akaenda nekosi kana aita musikawa tinokwanisa kumutsiurawo isusu anomaona tinokwanisa kumutsiurawo isusu titakakupai mwana uyu pano titapai mwana akanaka akabva padiaries akatakaita musikanzwa tokwanisa kutsiura tiri kuno kuti aiwa mainini takakuindisa kuti munoraramisa mhuri dzenyu hatina kuchiindisa kuti munoita zvamuri kuita izvi. Saka imimi vana vachanga tizotora panapa hatisi kuita favor guys, we are not doing favor kana tikudini kana vanhu vemaridzi vemakambani vakauya vemaCOS vakati tikuda vanhu vakati vatikusponsor panapa kana waenda make sure you are willing to go antika andawo maconditions ekuti techikudza kuti uri mwana akabva patiri kana paitika era antika allow us kuti tikutsiure antika kana iwe waonawo zvakaipawo dzoka futi back kwatiri utiudzewo togara pasi antika toita dialogue zvakanaka totaura tosolva whatever problem inenge iripo and we are not going to meddle in anybody's business. Isu tinongopindira kana paita mischievous chete x anenge aripo ndopatogona sediaries aiwa kama inini but ngatigadzisei apa kana kuti aiwa employer boss apa ngapagadziriswe anditika kana conduct yako inodetermine whether you get your renewal as well. Exactly. Saka kana une behavior watogwa zviri easier kuti even munhu akutora nokurenewera contract kana time yekuti macontracts arenewe yakwana but ukashowa bad behavior zvinoita kuti isusu tipewo reference yekuti mainini isati kwanisa kuti musarenewe munhu asi
based on kutaura kwatakabheta naye achiomesa musoro zvakwamuri kuti modini more renew kuti more guys we are not involved. Sorry guys, network yanga yatiza. Sorry guys, network yanga yatiza. Network yanga yatiza. Saka ma sponsors kana muripo mufambisa oshoko guys kuti ma sponsors uyaitite zvinhu zviri zvakanaka zviri legit. Ngatisimudzirewo vaningina vedu, ngatisimudzirewo vana vedu kana muri kutsvaga vanhu vanoda kuti vamunoda kuti vazokushandira kuma company enyu kuma K companies enyu kuma K agents enyu uyai kwatiri kunoku titore vana vedu vari pano vawe uye ikoko vakushandirei mune zvakanaka kuti tinokwanisa kuva controller anditika tinokwanisa kuva controller. So yes, zvananda ngoti nditaure tichiudzawo mandikiri hanzi tangai neni mukana kaAfrica tinongouya tuita zviri fetsi hatimbotangi nekuti tsitsi tinongouya pana pinoti guys pari kudiwa 3-5 people panapa nditika first come first serve handiti motouya nokuti mese muri vana vangu mese makandifananirana mese makandinzanirana handizotongocheka zvinenge zvichidiwa kana uina zvakakwana unotongopindawo pafirst preference handikwanisi kuzoti ningi ndopinda inbox ningi nokuti mese ndenichipinda muinbox mani nichisiya mani animona mandozopinda nchiti ndopinda mauyu ndasiya mauyu azvizonyatsobuda hatigoni izvozvo chechida ngoti zvinhu zvedu zviite zvinhu zviri fei anzibetsera akuexpire anomboexpire after how many kadi zvomboexpire after rini Depends. mapepe acho anomboexpire after rini kodega zvamunenge maita makosi enyaya anoexpire zvarini nokuti chimwe chinoitika kuti chandakaona chiri kuitika kuti masponsors atye kukutorai antika izvikuru sei kuno kusocial media inyaya yekutaurisa hanzi maSA andichadzoki kuSA kunoitei shu inyaya yekutaurisa so vanenge vachingofunga kuti vanhu vese vanotaurisa animaona vanenge vachingofunga kuti vanhu vese vanotaurisa vanhu vese munozotuka munozodini not everybody isu chandoziva vana vangu vepadiaries panapa vanogona kutaurisa kumafaroku but when it's time yekuti takuva controller vanocontroleka. That's one thing I can assure you, my sponsors. Kana yave kwekuti tinokontrolana aiwa tinovakontrola vanogona kufara zvavo vachitaura vari mumacomment section vari kunzvimbo chidini but takuita serious business toda try takuita zvebasa kwete zvesocial media vanoteerera ende vanonzwa animaona so hanzi chino expect 6 months kwainhasi nokananga kupi okay hanzi police clearance ne-TB test zvino expect 6 months okay all right anakati masponsors tokumbura mupe vanhu enough hours to work vanhu vabhizi kuchinja employers vasvika because hakuna mahours ndosaka tiri kuda kuti tigadzirise nyaya idzi handitoona ana tikutaura nemasponsors kuti masponsors kana aripo ndibate feel free to come to my WhatsApp come let's create a relationship uyai tigadzirise ukama because hatingomhanyi kuti hanzi eitonokabaya mabhatani no inini muguys nozviziva ndinototanganira kuinbox kwemunhu timaini kune nyaya yanetsa makoma kune nyaya iri kunetsa toisolva sei kana utobaya bhatani unenge utotituka kuti tarafu takuvinga zvakanaka handitombobayi bhatani zvoti kudi come to create a relationship yekuti vana ava vaende kumabasa uyai tikama kuti vana ava vauye vashande uyai vashande so far ndine munhu ari kutsvaga musikano webasa pane munhu ari kutsvaga musikano webasa kana urimo muno wakapinda muuk handika uri muuk kwauri and hauna chekuita basa riri kunetsa kuwana mahours hauna uchida kukufanotsvaga kufanoshanda mumba hakusi kushanda mumba futi kuchengeta vana nokuti kuno kana uchienda uchichengeta vana hauiti basa remumba unofanira kungochengeta vana chete haubati basa remumba kana uri wokuita basa remumba unongoita zvebasa remumba chete momona munhu uyu momuchakweshera nenai mona kana uchiita basa remumba unoita basa remumba haunei nokutisa zvevana hautadzi zvakona unongomirira basa remumba saka apa pane munhu ari kudiwa kuchengeta vana 2 hanimona kune ari kudiwa kuchengeta vana 2 antika kuti uchengete vana 2 kana urimo muno UK wakagara right now mahours hauna pane vakutofora imbomirai kanditange ndapedza life imbomirai ndipedze life mirai ndipedze life azotungani vatole sponsor amen imbomirai animona saka kana uripo uri muuk hauna chekuita utotambura zvekutooma antika kutovakata handimaona kana uripo ndibate kune basa ririko rekuchengeta vana 2 antika kune basa riripo rekuchengeta vana 2 kana zoda una basa iko zvino wakamirira kuti utsvage kumo chidini pane basa rekuchengeta vana 2 saka iwe kana pabasa ipapo kungoenda chako mwenda unotamba navana
2 ivavo kune kwai unenge une bedroom yako, you have your own room yaunoita zvaunoda kana wapedza basa rako. Hanzi you have your own room yaunoita zvaunoda. Saka kune munhu auya akati smeli nditsvagireiwo antika basa, nditsvagireiwo munhu ari kuda kuti achengete vana. And saka kana waenda kozoti iwe unongoita zvochengeta vana uite zvokuklina mumba. Andimaona saka kana uripo uri munomu, yes sheba akokunoka takutodzidza kwedu kuAfrica toti munhu unoita zvose kawana kwedu unoita zvose, kutsvaira mumba, kuchengeta vana, kusuka zvose. Mudei tasvika panzere kana kuti like neighborhood saka like 1 minute, literally 1 minute. kusita zvakuda kutoenda kutotila kusomukango. Tasvika Iwe speed yemkanatu tasvika meza firiji umhanya kupi kwaunomhanya. Noti ndine zvekuitawo naye akomana. Haiwawo zveiko, garai pasi apa tikuya. Saka guys, mazvinzwa nditika kana uchida kuya unokwanisa chinonetsa isine zvinoti utenge kutigwa mapepe ekuti ubve kuAfrica uye uzochengeta vana ava. Munonetsa chinhu 1 asi kana tichazoita life yacho alright, tinoti tasvika patoda kuenda. Munonetsa chinhu 1 just because ukatorwa ukatigwa pepa wekuti uye kuno, kana wasvika kuno ukaona nzvimbo wadzidza wawana vanhu vakunyengera wakutiza futi munhu akakutraviza kuti uye uzochengeta vana ava. Ndozvinonetsa. I don't think kuti vanhu havane mumbori neproblem yekuti okutraviza rekuti uye ubva wagarira kuno kuchengeta vana, but problem ndeyekuti munobva matanga kunyengerana maZimbabweans monyenge gonzi nemba zvitipa kuchanda paitibatigwa uri kuda iwe ukangano zo chakakuisa kuti chakakusvitsa kuko kuti chii. Anomaona ukangano wakutiza. Ndosaka muchanda ti mabasa acho ndatimbo kutsvagiri munhu anoda kuita visa anogona kuita visa ukatosora wauya. Anomaona next week cha ukatopinda paroad because mavisa akune vanotoita mavisa chao fast. Anomaona ariko ndogona ta mavisa chao anotobuda fast. Anomazvona, but problem ndiyoyo ndimi wauya uchengete mwana kuno kunchikupa kana 1000 pamwedzi, 1000 pounds. Hama dzako wasvika kuno kutsvagana nehama dzako dzanga dzisikadi kana tombotukwire ndege, dzisingatombokuremembi kuti uriko, dzisina kana basa newe, wakuda kuoneregwa nehama dziya. Anomaona dzakukupinza mudza kuti kunyengwa vaimbodi kutumira kuti uye zvanga uri kuAfrica. So you see ndo panenge pane problem. Anomaona tasvika pekutanga patoda kuenda, tozobva patoenda kumwe. Anomaona tasvika pekutanga pamwe yo toenda kumwe. Bhini iro gani tore marara sebhini. Anomaona kana utori nherera munhu andori nherera zvake kuti inozati hama idzi dzakaipa. Kana uri kuAfrica uchiti ndibatsirewo kuya havakubatsiri kuti uye wapinzwa newe munhu muno vakutanga kutsvaga vachiti uri kunyengegwa mari yako haisiyo ishoma. Ndozvavanoita hama idzodzidzi. Hama idzodzidzi ndozvadzinoita. Dzotanga kunyengera iwe wakutonyengereka pa kanga uzati chakupisa kuAfrica chi. Anomaona wakangamo munozoti kana chitokora 1000 kuno kuAfrica inenge iri 24000 yemusikano yebasa inenge chipo yekuchengeta vana, 24000 rands yekuchengeta vana ndoningo chitopiwa. Anomaona tivhurirei. Anomaona hanzi Leicester muri kuyarini. Tine function chakupostrai. Tine function ku Leicester. I'm gonna post the function so that you guys have to come and support. Iku Leicester can share so that you come and support, guys. It's a family barbecue that we are having in Leicester. Tukuita a family barbecue in Leicester. Musi wa 16, yeah? It's 16. I think musi wa 16 kana sakanganisi. Tine family barbecue ku Leicester. Ndichaisa flyer. Guys, secure your tickets, grab your tickets. Haitifare the very day. We are itifare. Anzi ndikachi mndoza munotaura na muri kuAfrica na maya kuno kumochinja kandi zvamunotaura na muri kuAfrica na masvika kumochinja. But anyway, my sponsors, please ndiripo huyai ndinonge ndikupewo vana vangu pa diaries apa vauye anditika tobatana paleta guys. Mira ndopinda mumbo tobatana paleta.